Mukoma muri sei? Handiripo makadi zvenyu. Totambudzika patinani pano vamwe makaita sei? Zviri nani hazvo. Muri kupedza? Tumbotirai. Magitari maakaita sei? Maakusiya makurekota chii mazano? Tungozama-zama techingoita zvese zvinonakidza nezvinobohwa ipapo. Mumborekodawo dzenyika? Dzenyika, dzedenga, dzechechi zvese ipapo. Munamata mudara? Ndaimbonamata. Alright. Sachichaziti? Kungoti nyaya dzemari dzezvegumi nemupiro, saka ndakazoona kuti it's better kuti ndimbomire mbichana. Asi muri mwana watarendi? Tarendi? Tarendi ndiani? We are sitting here for the vice president. Apostle Chwenga. No, hatizwani zvino. Alright. Saka mune chii zvinyorwa zvamagadzirira this time? Hapana zvazvo zviripo. Nyaya yanga iripo, pane chikumbiro chandandori nacho wangu mhuri yeZimbabwe. Alright. Ndandigoti ndanditi chizviya. Ndamusa manotora? Kukangana. Mune problem yanga mwende? Ndandimbori nayo but yakapera. Makadya nzungu dzegungu? Gungu rota nzungu reshe. Pane dzainotakura dzainobadze dzinokuvhuisa mumasoro mupfunde. But kungoti ndandoda kungoti tine nhingirikini ndine sound nyowani yandanayo. Sound. Taurai tini sound yenyu. Saka ndachitongokumbirawo kune maartist wese wemuZimbabwe kuti muye mumboinzwawo. Muda yemuZimbabwe chete? Kutanga newamuZimbabwe, kutanga kunana Wingid nana Japreza zvichienda mberi. Because ndine mumwe muimbi anogona kukupai namba dzake kaizvizvi. Anonzani? Ayaya. Baba Shero. Ndo wamwe vanhu vatiri kuda kuti wauyewo kusound yatanayo. Saka munobhadharisa futi $100 per track? Izvozvo zvitakuta $300 per track. Saka bacho vanobhadhara futi $300 kati semunhu mukuru anobhadhara yakati wande. Baba Shero vanodawo kubhadharisa zvoma1000 ikoko zvichienda mberi. Tichida kuti tinyatsobuditsawo music yavo zvakanaka pasound yangu. Sound yangu isati yakambonzwika. Saka munokwanisa here kuti mbotipawo sembo yesound yenyu? Sembo yesound yangu? Kungoti nhasi manje handisiri mood but irimo mucomputer sound yacho. Isa kasound yaso but kari right. Isound card yekati sound? Ndo imwe itofonerwa imwe yanga ambomiro. Ndatombotaura nyaya dzesound idzo dzedzisakwana utanga ndifonera but ndinoda kumbopraiza at least mhuri yeZimbabwe katanga yaziva kuti Makumbe ane sound nyowani. Makumbe. Imini zita renyu munonzani mudai? Inini? Vanhu vanoda kuziva zita renyu chaichero because vanhu vanongoziva Makumbe production. Nonzi Makumbe. Hapana zita kai? Izita. Haisi nemeri? Zvese ipapo izita nesinema zvese ipapo. Saka munzi Makumbe. Makumbe nemakumbe production zvese. Makumbe production VOT. Saka maasi here kuti VOT mudai? Ndakazosiya ndakaona ndakuwara nenzara. But zvavai manje ndingowana because masimba kamudai? Ndizvozvo etilisi zvinani totendawo kuti kubvira kuvakuru venyika kusvika mukomana wekupedzisira ndiri muna chinchiti haleluya. Mukomana wekupedzisira ndiani? Sekufunga kwangu hangu mukomana wekupedzisira anzani vamadungwa. Muri kuti mamadungwe ndo mukomana wekupedzisira? Talent here? Handimeno zita handiziva ndinongozati vamadungwa. Maita basa mukoma. Tenda zvekune industry yedu.